Zvobuda pachena kuti panguva inoi vanhu havasi kufara nezviri kuitwa nezvigananda. Yes, it might seem like vanhu vakaona munhu akapuwa motokari, maybe kana ari artist, vanhu vanopururudza vofara, but deep down their hearts zviri kuda pachena kuti vanhu havasi kufara after taona kuti zvigananda zviya zvichireplya kune meseji yataurwa naVP Constantine Chiwenga yevanhu vari kungonzi vanongomuka vane mari, vane mariches, vachidhoneta mari, vachiita zvemadrugs. Unobva wasubscribe like kuti on the bell icon. Pane patirapa hendo yamudzuri anobuda achiposta VP Constantine Chiwenga pamwe chine mutungamiri wenyika zviro muri kuona izvi oenderamira nyora achiti Constantine Chiwenga is overrated. Those who think he has the capacity to outmaneuver Mnangagwa will be left with the egg on their faces. I watch ZANU-PF politics from a distance and make my own analysis. Idi Mnangagwa is unchallengeable. We need to accept that truth and move forward. No message yochitaurwa panguva ino this person panguva ino ouya achipopoterwa nekutukwa nevanhu achinzi aiwa mukomana anosapotawo Vision 2030. Tipinda macomments topinda just a few vanopinda vachiti enda unojoina ZANU-PF zvakanaka, you are a failed and corrupt politician. Ndo mumwe mapindiro auya akamuita pamusoro aita that post achireplya pane post yaVP Constantine Chiwenga. Mwanopindawo anyora achiti Chiwenga ndibaba venyu mese. Ndo mashoko anouya achitaurwa nemwe ari kusapota VP Constantine Chiwenga. Mumwe anobuda anyora achiti stop lies. You are watching ZANU-PF not from a distance. You are actually inside the party. You are ZANU-PF. Mwanopindawo achiti imi munomugona here mukuru. Mwanopindawo achiti you are an overweight prick. Mashoko ari kubuda panguva ino yekuti vanhu vaya vakamuudza mashoko achimuti aiwa you are not watching from a distance, you are already a ZANU-PF member. Panguva ino after vaya vakapindura pane mashoko akataurwa naVP Constantine Chiwenga in his address. Pinda comment section medu mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe, like, chat on the bell icon.